Dead. Dead. It's no time to do it. Mama! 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 Did you know it's not the Mama! Did you know it's not the one there? There you go again, Crona. Number away. Daruma, I don't know. Daruma. Noise, but young day she took a mono. And get noise, and now, mammy swages, mammy swages. You then that hand, right? And then noise, actually, younger, I said, noisy, bony. Noisy, moon, I could see, Coraf. As we know, was a row of good silver, but we are so good to do a counter attack again. No, then please, let's not talk about this. It was a daruma. It's painful. I see my mother again to go pay a whole. The cruelty. In Nini Kundona did it pan. In Nina, in Nini is all Peter's room, she's kind of a passage. In getting a inini when ye are as not good day, and that's not good day, she said. In the Nagaro, Kurowa, Nagamuchato, no Shura, my Muchato.
Ndakaita muchato, ndakarohwa nemurume wangu ane mari. Ndaifamba nemari nerenji rovha kai. Ndakaita nerenji rovha kai. Range Rover. Ndakaita nerenji rovha. Murume wangu aifamba nemari navhara chichi tine mari. Ndaigara muBrooklyn. Ndimwe yena asina kuti. Ndichitoni maiPhone. Yese mutoto wangu akachiriridza kuchiriridza chaiko chaiko but murume wangu airova mukunzwa ndaari makore mangarimwe ndiri kumarriage 6 years ndiri kumarriage chitinhwa chaiko marerwa mamvite mamvirohwa marerwa mamvite waya ndo marerwa ndaitwa nemurume wangu ndairohwa zvokuro ndakazoisiya imba iyoyo because woda kuzvitarisa chaizvo aungagari panhu pawakurohwa ini ndakabva ndasiya Range Rover ndakasiya Range Rover inini ndakasiya Range Rover ini ndaifamba neRange Rover ke ndaifamba neRange Rover ndichifamba muna First Street mimi ndichifamba ndichinyudhura ndaifambira kana kuna 120 degrees Celsius ndichienda ndaifamba inini ndakaisiya range imba nemasteps iyo ndairohwa nemurume ndaigara kubhuruku ke kuna fonijoni ndoma ndaigarai ndakaisiya imba yacho andikafire kuti ndinorohwa nemurume wechindiro ende ndanga ndine maishopu mutaumu murume wangu angaine anoona matiema ya nemoki vangakaita hafu hafu nevarungu vakaningira Dudzai nyatungudzaunotaurazvanakupi ndiri kungotaura kuti kana muchirohwa nemurume siyai murume bikozi vamwe varume varombe makaita izvi mama mukufanha kungorohwa rohwa mani nyembe henyu kuti zvemarumwa varumwani magwe haisi magwe varohwe ndounonzi mumamiswa chaiwo maitiwa makamamiswa chaiwo chaiwo samamiswa.